Kufara kusangana zvakanaka tiri pano pa Dumarts Films pachirongwa chedu chinoitwa icho Across the Border. Tichikupai episodes munenge mechitandara mechidzwa nyaya nhoroondo dzevanhu vakasiyana siyana vanobva kuZimbabwe vachiuya kuSouth Africa, kazhinji kacho vasina madocuments ekufambisa kuti vangove vari muno muSouth Africa. Zita rinoitwa Dumisani, Mlambo, Mafanise. Vanhu vanoramba vachigara vachibvunza kuti kasi munongo interviewa vanhu vekuchipinge kai? Aiwa, mese makasununguka kuuya pachirongwa chedu tigotaura nyaya dzenyu mechitipa nhoroondo yemafambiro enyu. Kungoti iko zvino vanhu vekuchipinge ndo vari kungouya mufunge. Saka kana newewo unokwanisa kuuya wechitaurawo nhoroondo yako. Kana une nhoroondo yako yaunoda kutaurira mhuri yeZimbabwe, tibate pa WhatsApp pa namba dziri kubuda pa screen, tigoshambadzawo nhoroondo yako. Nhasi tine murume anoitwa Owen Machoba. Achatitsanangurira nhoroondo yake kubva kuZimbabwe kusvika kuSouth Africa nemararamiro aakaita munyika ino yeSouth Africa kusvika pari zvino kuti zvakamira sei. Ndinoitwa Owen Machoba. Ndinobva kuchipinge. Regai nditi kunonzi kuchikore. Ndine mukadzi nevana vaviri. Pane kumwe kubasa ndaishanda ndiri kuZimbabwe. Saka pane pakazonzi vanhu vakudzikisirwa mare. So to be surprised kuti pakazopera umwe mwedzi wandikazodecide kuti aiwa ndichakwanisa ba. Ndakapiwa $40. Then pa $40, that was my salary. Ndo vaita kuitwa futi ma deduction. Ikazosvika yakuchi I think something like $27. Of which kuti kutotenga chikafu yanga isingatombokwana. Saka ndo pandikazofunga kuti ndadi kumbocross out. That was 2011. Yeah, 2011 muna August. Anchansi uzeza ngudetanga richi but muna August. Saka ndo pandikazofonera ndandini mfana wangu anotedzera anga ari kuno mari kunonzi ku Tendo. Tendo kuma venda something like that. Saka ndakatomufonera ndikati mningina rega ndoda kuuya. Saka nzitsvagai mari muwe. Saka ndanika mga TV kana ndinako soka 14 inch kedumbu kake. Ndo vakatengesa $14. No, $40. Kuno we manager aishanda kubasa kwataishanda. Alright. Ndo vandi pa cash. Saka ndakabva ndatosumuka. Kwa kutopinda mubhazi. Ndisikatombozviwe kuti Joni kwacho ndaingoziva direction kuti vanomisa mabhazi kuenda kuJoni, vanomisa so. Vakananga direction iyi. Ndo chete zvandaiziva. Ndisina passport, I couldn't afford zvangu kuti ndikwanise kutora passport because mari yacho yanga isingakwanisayo. Ya ndo vatopinda mubhazi. Bhazi rakarohwa tikapinda muchiredzi. Ndofunga ndo pandaiperera kuziva ipapa. Saka kumasaidi ndanga handina mumwe munhu wandaiziva kana ndakaronga naye kuti tinoda kuenda kuJoni. Bhazi ndobva rarohwa takananga Beti Bridge. Takusvika Beti Bridge, bhazi rakasvika parikaperera. Pakaita rimwe zvikanzi vese vari kuda kuita mabhodha jamba mese pindai umu. Ndobva tapinda ndo pandikazototi aiwa kuti takationa handisini ndega. Ndonga tiri kuma about kuma 20. Varume nevakadzi tangosangana. But tese hapana iziya mumwe takatongotanga kutongoona naye kuti alright uyu ari kutoendawo, saka zvari kutopinda mubhazi kuti tese tiri kutoenda kuseri. Ndofunga vanhu vaiziva road yacho tazodzika bhazi anga atori 1 aifungidzira akambofamba kudhara. Saka patikapinda mune bhazi raibva ratiriendesa nemwe road kwainzi kuchikwalakwala, takatokunzwa kuti kunonzi kuchikwalakwala. Saka bhazi raiti tikasvika so rasvika paraitenderera kutoita roundabout, arichatoenda kuchatoendeki ratosina Limpopo, rafanira kutodzoka kupi kumashure. Pana ndo pandakusira I think dzanga dzara kuma 9 manheru. Saka ndobva tatoburuka tese vatatongokwanisana bye. Vanhu vese kuti hakumana tiri kuenda seri tese, tinozongopasana pesa taenda kuseri tese. Saka ngatichitongofamba tikaita zvatikaita. Saka pachigombo so. Ubva tatanga kufamba
vakubva vatoti angatirare tidi tizoenda mangwana samfese ndobva ati kunotofambika izvezvi because hatigoni kuzocrossa nekwadini apa makuseni bozi mapurisa tinenge tatava pataiti kuma9 manheru ya saka ndobva tafamba saka tikasvika pane kachibridge so tichingopinda pachibridge tisati tatombobuda kuseri kwayo but tanga tapakati ndobva kumashure kwedu kwabuda masoja kumashure uvai kwaita kuti masoja vatasara tiri pakati ndobva kuti mirai munhu wese saka vanga vari pamberi vaitoziva rodhi vacho vatangotiza achitobuda nekwavari ikoko saka vanhu vese vakasqueeze ndokuva vanhu vakadzoka mashure vakashoma vanhu vese vakangosqueeze vachienda kumberi kwavanga vari ikoko kuti vagone kubuda pakadini pakafara kuti vakwanise kudini kugona kungowanawo pekuhaidha tisibva tapinda takadaro tichingoti pfuta chibridge chache saka munhu wese akabva angodini angoenda kwake bosi kwakutiza kwa hamuchatizi makadini makateerana ndobva tatongosiyana tese inobva ndakutizawo saina anombotiza kuenda ndangotize bva ndakuti cho bva ndakudini bva ndatohwanda bva ndanyarara saka kwainge kwechiti kuti kune dzimba so kumamisha waingonzwa imbwa dzichingohukura saka ndobva pangoita kasilent so saka ndobva ndaona masoja akudi akudzoka kuchibridge kwekwe ndobva ndadvanza bva ndabuda vandange kuenda kumberi saka manje challenge yanga yapo ngekuti handisi kuchazekwe kuenda kumberi kuya vanhu vese tatosiyana saka pane kwanga kwakuhukura imbwa ndopanaita fungota uko I think ndo kune vanhu saka ndakafamba kupedza chivillage chacho chese izvi nditsoka uri usiku vanchari memudzanzanguwai but I think it's around 10 or somewhere like that vandafamba kusvika ndapedza misha ndaroti izvo ndakuenda kusango manje apa ndiri one handisi kuziva ende handisi tomboziva kuti direction iyi ndaingomeka sure kuti direction iyi haisi kwandabva ndakatopira godzi hakusi kwandabva ndiri kuenda kumberi saka ndikati fambe ndasiya dzimba ndabva ndaoneka mukamhuka manje kari kuti ubvawo kumberi kachiuya kwandiri manje ndobva ndamboduda dai kamhuka ubva karamba kachingoadvance ndobva ndanuka dombo ndobva ndadai so skiza kuchoramba kachiuya handakazotora ndobva ndadii ndakatema kubva kakuti tachi kakadai so saka handausikwanisa kuenda kumberi bosi kakatodzoka kwandaifanira kuenda ndokwakaenda ndobva ndadii ndobva ndamira kamhuka rudzi handisi kunyatsoziva but kanga kakakura kuti darike imbwa but handina kunyatsofigure out kuti ndinyatsoziva kuti kanonzi kamhuka rudzi kairatidza kunge kari dangerous here kana kutotongo kairatidza bosi kakatoadvance kachindoona ndichitotry udo kukadzingirira but kakatoradze kuadvance saka ndobva ndamira pandikamira ndazwa kumashure kune vanhu vanga vachitaura vanga vari kuuyawo futi ndobva ndabuda murodhi kubva ndaenda muchisango bva ndano chisango vakupfuura ndobva ndadini ndobva ndapindawo murodhi saka pandikapinda murodhi bva vatotizawo vanhu vaiva manje vatofunga kuti ndiri musoja vatanga kutiza saka ndobva ndadini ndobva ndadaidzira ndikati no musatiza tanga tiri tese akuti tiri tese nani zviazvo kuti havasi kutoziva vari kuenda ndiri kuendawo saka panepa vakazosvika vakatanga uchinonga matombo kati tokufura kana wanga uinesu tabva kupi taura zvaitika ndobva ndarondedza kuti guys tadzika bhasi tese tikakrosa tikazodzingirwa nemasoja pachibridge ndopatapesana ipapa ndobva vakazoti okay kana uriwe its fine ndobva ndachiwa advance ndichienda kwavari tasvika vanenge vanga vari 5 vamwe vatoendawo kwavaendawo saka paundi 5 tasangana kudaro hapana anga ari kuziva kuti chii kwataende kubhoza munhu aiziva anga asisiri part of us ndobva tataura ngatifambe neroli tichingoenda vatafamba saka taifamba tichingomira tichingoteerera kunze kuti kunze kwakamira sei sevanhu vasiruzive kwaari kuenda vatanzwa futi rimwe gurupu riri kutaura futi rakubva futi nekumashure kwedu vatamirawo vakusvika ubva tadaidzira saka kudaidza kwataita takatakudaidza tirife zvatamboitwa kumashure uko kuti kana vari ivo vanodiniwo futi vanodayirawo sevanhu vanoziva zvaitika kumashure kuti tigone kujoinana kumeka sure kuti tichiri kufamba nesame team apa muri usaidi ripi muri musouth africa kana muzimbabwe tanga chitori kuzimside sisati tatombohambuka across the river saka ndobva
tazotsungana nevanhu tawanda manje takwanisa kurikavha mufesi wedu ainga ane idea kuzoti kwakamira sei. Asvika bva tatangofamba tasvika parwizi. Luckily pamaifamba pa rwendo rwakakura sei? Rwakakura plus makafamba mahours manga. Chandinichaziva ngechekuti pandikazogona kuzocrossa kuti tabira rwizi dzanga dzakuma 3 am. Kubva patikasiwa nebhazi zvekuma 8 9 hatina kubvira tagara tanga tichingoenda. Saka taitofamba musawo mama yetu boyo wako kuti muitofamba tona china nzou kuti apafamba muka kusvika tazosvika parwizi kubva tamboasisa sisi tiitaisa kuti hakunawo kuti fortunately kwa kusina zvako mvura yanga isina kudi zvakuwanda payanga yakatowanda yaitosvikira mumabvi kumwe kwese kwanga kutori dry. Tichingomaneja kuti takusvika kusei takuamuka pane kamukafenzi kadii kanga karipo munhu wese angotukutira tichingotukutira kuti tatifambei ndobva kwabudikira nyati kumberi dzanga dzakawanda baba you can't even count it dzakawanda dzichicrossa kudeso. Saka amene dzanga dzadzingirwawo nani dzanga dzaitomanya ngaibva tamira kuti dzipere kudarika dzichidarika bva pauya nzou dzichipedza kudarika bva tatanga kuadvance tafamba taku South Africa side manje tafamba tikambofunga tigare nenguva dzanga dzisingachaidi now it was around 3 am. Saka tikangona toraita kuma ngatifambe at least tikagona kusvika kuroad kudhuze neroad kunofamba transport at least tozoonawo zvekuita takumberi ikoko kubva tafamba takusvika kusaidi ikoko manje vatasangana futi nemasoja ndovanga aye kuSouth Africa manje vatatiza futi vatasplita futi. Saka pandikatiza saidi ndikatiza ndichini takaenda 3-2 nomwe muchinda vatangoenda hatina kuzogona kuzoonana kune vamwe vese kubva ipapo ndobva tangoenda hatina kumbohai tangoramba tichingotiza tichienda kusvika tatoona kuti vanhu vaya vatosara vataenda tonga dzanga dzatova kuma 4-5 tanzvimbo dzakutofamba vanhu vakutofamba ndobva tangomira patikamira vatangotaya kungopukuta bcause vanhu vanga vafamba mumadhasi nekungozunzazunzawo hembe. Luckily ndanika mukabhega ndandina kakane dzimwe hembe dzandanga ndakatakura vandadi ndatobvisa vandatochinja ndigona kukwanisa kukwirawo bhazi ndatocrossa road vandaenda paseri paka paine mabhazi vandasvika vandatotorawo bhazi rangu ipo paya nevamwe tesi uzvo takutoonanga kuchitouya kuPretoria. Saka ndifo tasvika paPretoria paBosman panozi paBosman amene kana mechipaziva zveyo Bosman ndipo ndasvika kuma 11 masikati almost masikati ndobva ndasvika paBosman ndobva ndatangofonera mufana wangu yayo. Saka foni haina kudayirwa vandangoramba ndichitrya hakuna foni yakadayirwa apa nzara zvayanga yakuita zvayo ndisina kana sendi muremu ucheneruka ndisina kana pekubata and chimwe chanyanya kufrustrata ngechekuti language yanga yasiyana isitajari kutaura shona kubati kuno kwanga kutaurawo yavo yavaitaura ndakutozvibata izvo kuti izulu yavaitaura because ndakutombonzwawo kuti zvinofamba sei. Saka ndasingatonzwi kana kuti chero kuti ndibvunze chaiko waigona kutobvunza munhu nechirungu aigona kutokupindura nelanguage yake and hautonzwi kuti ati kudii. Saka ndobva ndakatogara because foni haina kudayirwa kwenguva refu kusvika kwakatovira tondopapa handina kutamba kana ndobva ndazobvunza mumwe mufesi ngati munoziva kunonzi kuCampton Park here because mufana wapo ndaimbotaura naye aiti ari kuCampton Park kudhuze nekunonzi OR Tambo. Saka ndobva ndatobvunza mumwe mufesi ndobva Campton Park iri uku saka unogona kundotora mataxi apa ine handina kana chunu ndobva ndangoita ushingo vandaenda pane rimwe garaji raitaurwa ipapapo vandaona mataxi aripo vandaenda pane umwe mukuru waingodaidzira ipapapo vandaenda paari ndikuda kutrya kumuexplainawo nyaya yangu nditotaurawo nechirungu because ndanoti ndiwo only language yaigona kuti ndinonzwisana nawo vakomana. Pandingangotaura vandaidzira driver
vatitaura nadriver aitotaura nechirungu zviri bopa ipa driver ndoda kumuexplaina driver haasi kutombotaura kana wedre chirungu atotaura nelanguage yake saka vakazosvika pakuti vakutotaudzana ivo manje personally vakutaura nelanguage yavo saka ina haasakachanzwi kana anything ndobvana kuti rega nditongopinda zvangu mutaxi pamwe vawirirana vana tinoda kugara front seat papa tatosumuka dzakadzata kuma 8 manheru vaya tosumuke taxi and taxi dzekunoka dzinobharirwa dzakutanga kufamba tatofamba papa takwenya ndakungonzwa vanhu manje vakutanga kuti 2 3 vachindipa mari inini ndanga ndiri kufront seat 2 4 ini ndatongoridha pana vakuti dzamari dzakubhadharwa manje idzi ini neyangu yekuti hatina kunzwisana driver uko hatina zvatatawirira nekuda kwelanguage so dzobva tangotobuda driver kuchibvunza imari yawakabata aibvunza nelanguage yake hapana chandikanzwa vandangomupa mari akuchindibvunza yake aibvunza nechirudzi unfortunately handana chandainzwa ndobva angomisa mota vangopula mota paside peroad vangobuda angovhumura imwe mboma yainge ainayo so vavhura dhora ndandiri ndidunza pasi kubva unoziva soka unombofunga kuti idrama auri kuisi bhoza yauna magatsi acho vanadonera pasi paya vandowa nebhutsu nemboma vanatomira zvapasaidi hada kutoputa chi bhozi apakatombotsemuka ipapa vanatoputa zvangu ropa riya ranga radini rambobuda apa wausiku gaya tekisi kuvaya tosumudzwa vaya tanga kuenda vanatanga kutotera unozodaita sendopenga vanatanga kutotera taxi iyoya netsoka neifamba ndengoti kwairi kuenda ikoko ndiko kune Camden Park kwacho ikoko vandafamba taxi yakangoenda kaimota iunongo chingofamba vatanga kufamba mota dzaingouya manheru dzakubasa ndichingotraya kumisa kudai so hapana kana munhu aimira baba ndakafamba unosvika paunzwa kuneta ndichingotira road chete saka ndakazosvika pamwe pandikaona panga pane sani yainge yakanyorwa saka ndobva ndaona pakanzi Aratambo Camden Park ndakabva ndatombonzwa kakufara moyo bhozi ndabva ndazoti ndakusvika vandafamba baba ndakakwenya apa simba ndandisisina nenzara zvese vandafamba ndobva ndazosvika pandikaona Camden Park yakudirectwa nemwe way ninge yanga yakuchinesa kutauni kwacho Camden Park yacho CBD yacho ndobva ndatena apa dziruma nguva ipa muri kuita handichanatsoziva bho zvakuitika zvoti foni yangu yange yadzima chindoro chandanga ndinacho chadzima saka ndada kungoenda chete vandafamba saka ndichingopinda muCamden Park macho mashopu anga avharwa saka ndakangoona mamwe mablue lights nepamwe paingorira music so pairatidza kuti pane vanhu like yanga itavheni yanga riri bhawa ndobva ndatongoendayo pa saka panga pane manigerian anga aripo saka vaingotaurawo language yavaitaura nechirungu chavo chakangoita broken cheche vanoti at least ndogona kuexplainawo nyaya yekuboza at least vanonzwa chirungu vandaendapo unongozivawo look yemunhu afamba netsoka atambura munhu arinzwa nzara soka unongosisiri iweyo ba unongoonekwa somumwe munhuwo saka vakomana vangofunga kuti imbavha idzi dzavanototi trika panapa apa ndipo ndaitokumbirawo nditodawo rubatsiro zveshuwa ndobva ndatosanangurira vakomana kuti vakomana ndabvawo kusaidi uko munhu wandanga ndichifambira adzima foni saka ndinokumbirawo kundibatsirawo nechekudya zvacho handafa nenzara vamwe bva vatongotodombondiharasa ipapapa umwe mufesi ndobva azongobudisa 20 ndobva andipa vanatopinda mushopu straight vanatanga kwachidhirika diki tambunzwa michiti mashopu anga avhara no pabhawa pabhawa ipapo ndobva ndatopinda vanatotenga pai mubhawa imo vanotenga kakadhirika diki vandanwa vandazongoendawo pachimukoto changa chirimo vandarara kunze kubva kwatongoedza ndofunga nguva inga dzatoendawo zvadzo makuseniseni ndobva ndakumbira vandafamba vandaenda pane rimwe garaji ranga riri padhuze ipapa vandaenda pagaraji kubva ndataura nomwe mufesi anga aripo yangotaurawo chirungu ndiangotaurawo chirungu vandanzwisana vandangokumbirawo kuchandisa chifoni changa ndinacho ndobva achichajisa ndobva ndagara about 30 minutes chifoni bva chaita maru bva ndatira kufonera mufana wangu uyoyo dengi foni haisi kuchaita apa handizivi ndangosvika kuti ndiyo Camden Park yacho yaindiudza kuti ndichaziva kuti iye ari kupi and zviri kuita sei handisina communication bhozi foni yake haisi kuchaita
vanatoswera futi ipo paya paya. Saka ndakatoita kakutojera ndongomufesi aishandapo akatosiya kutoudza kuti hamuna kana wakudora unongoenda pachikona ndiye munhu akatombondibatsirawo nekamwe katena ndikakazondipa ndikatotenga timwe timabhanzi nditi kwandikaja ukawira kubva ndarara. The following day bozi mufesi akacheza shift yake yakapfuura aitoenda kubvanzwa kuti mangwana ko uchiripo ndikati aiwa ndiripo foni yemufana wangu yanga ichiramba vandaswera futi ipapo pagaraji. Day number 3 ndichimuka makuseni vandatusaya foni ubva yaramba ndokwedzaa kuma 88 ndobva mufana wangu ubva azofona fanoti koyo mufana indawo ndiunza kujoni handina kwandinoziva kana chii kana chii wakupedza uchadari foni chii chikuitika fana kuti ndizoti ablas pandikatotaura nemupayapaya ndabva ndatosungwa nemapurisa nyaya yepasipoti ndikatovharirwa and yanga yati weekend yangu ikanzi ichaonekwa musi wemandi kwakusitobhadhara faini mari dzavakadhiza payapaya kwakutobudiswa. Alright, bva tichindibvunza uri papi bva ndamutsanaura kuti handiri pagaraji rakati but ndiri muCameron Park. Mufana wangu ndobva ati rega ndiuye ikoko ndobva atouya payapaya mufana wangu angosvika so akangochema bhozi zvendakandiri nenzara yanga iri kunditomenda all these days manje ndane kamwe kaluku ndekusageza futi ipapa. Vatonditora mufana wangu handi kudhedha paigarawo muhani rumu nemukadzi wake zvake imomo vatangosqueeza ati blas ngatiende kuno kwavanoti kumaketi mundomaketa basa ikoko. Saka ndatosvikawo vamwe vaito ndiplamba uyu ndibuilda vange zvinhu zvavakanyoranyorawo ivava vandangotsvagawo kakadibhokisi kangu pasaidi vandangonyorawo kuti builder zvisinei baba kubva ndatoriwa basa rechibuilder mairiziva tanga ndisingatombonizive but yanga iri nhava manje yekutiwo vamwese vakanyora saka ndakatofunga kuti I have to write something also kuti ndionekwewo. Saka vandatoriwa saka changa chiproject hati kurei paine kuvakwa ejirawo ndofunga something like 30 to 40 meters the straight one. Vandatoenda payapaya zvikanzi saka ukuda mari vandatora ndiri kudzoka vandaudza mufana wangu uyauya kuti chama ndio zviri kuitika apa vatamuchaja mufestival vatadzoka vatotora mumwe wakomana vataifunga kuti vanogona kutibatsira vaiti vanogona kuvaka apa hapana zvaizikanwa ipapa ubva taenda ubva tatanga kuvaka baba jiraho ranga risitudai takavaka jiraho raingoti reideso richikila kudeso chatikagona kuita takatiza ndizvo tikagona kuita bhozi vanhu maneighbors vangu vakudaidzira vachiti rovai veitaura nelanguage yavo and kunoku kana waporonga one tanga tatomesapo nesimenti dzevanhu zvidhina zvevanhu takatamesapo saka tikatongotiza baba takatiza panga pasina kumira zvakanaka takatiza tikatosiya but unoziva ndiyo yanga iri game yacho that was welcome to South Africa vatava kutongoramba tichingoda kuti tichingoita mapeace job tichingobudira kuti tigone kurarama but pane dhera risikazokanganwe manje ndokuti takatotochovha manje takutoziva kuti mastyle kutoraramawo semujoza vandanzi nongomufesi wavo zvikanzi kune basa ramuka kurestaurant kunodiwa mawait ndikati hande vatabaya payapaya saka ndanga ndani ndazorumukawo bhosi zvanga zvakumbobatika zvemari ndakugarawo kwandaigarawo ndakushiya nongomufesi wangu bhosi mufana wangu anga nemukadzika saka ndanga ndakushiyawo nongomufesi wangu vandaenda kubasa kwandaishanda ndaiuya manheru ndaichaisa kuma 11 usiku totakurwa netransport takura tobva tauya kumba. Saka rimwe day ndabva kurestaurant ndasiwa netransport yangu yapa ndasvika padheri ndanoka mufesi wangu haana kuvhura door ndiri kutarisa mufesi wangu anga atorara anga akadhakwa ndiri kutraya kunoka mufesi haasi kuvhura door vakwauya mwana walandlord achitobva kwaaibvawo vatosvika papa mupesi wandaitoziva wandaitomborarama naye titomutengera lo titomuita sei vatatanga kutotaura nyaya naye papa wanonoka kusvika nhasi vanamuudza ndobva angoti pote yekuseri kwemba baba paakadzoka aumwe munhu akutondibudisira gani baba akutondipe foni ndipe mari ndakashamisika ndiri mukushamisika kubva anondirova chi
vanondirowachi nechifuti chake cha whether chifuti chake changa chiri chitoyi vanondiro musoro baba handa ndiro kuti nyaya yacho inenge tori serious pana vanotobvisa Foni. I remember ndane ring yandandinayo vandivhumurisa ringe vandamupa vandopa wallet ndikamukumbira line achindipawo line zvangu refoni yangu ndobvabvisa line ubvatora zvinhu zvangu vaabaya vandaramba ndichinoka constant padopa pawindow paipai fesa ubva avhura vandapinda fesa ngakadhakwa handina kukwanisa kutaura naye kuchingwedza vakusebva ndamuza chamwari ndakarohwa kunzi vana vanechi nemwana walandroad fesa ubva atomboramba ati hakuna zvakadaro hazviite ndamuza kuti akandirowa kunzi uyu fesa ubva audza mudhara wemukomana akandibata kunzi zvikanzi akaita mahwani mwana wako akatorera mufana wangu Foni nemari mudhara chakatombojamwa kuti hazviiti mwana wangu aiti izvozvo saka mufana apa akaita izvo akabva aenda kune rimwe saidi kune kwaaigara bhosi apa aingoita zvekuuya so mudhara akati aiwa pindai mota zviti handei kwamuri kutaura kune mwana wangu ndokuziva monyasi kutaura nyaya yenyu but kana muchindinyepera panapa pamba pangu muri kubva kati warati handei mudhara vataenda paipai fortunately tatosvika mufana akatorara zvake saka mufana paakandiona akandiziva akandibva atovhunduka mudhara wacho ndobva angobvunza kuti unomuziva here zvikanzi zvikanzi chii chakaitika last night saka mufana akabva angotanga kuti sorry dedi sorry zvikanzi aiwa chii chakaitika zvikanzi ndakamutorera Foni ndobva tangotonetsana mudhara wacho paipai Foni iripi Foni anga achida kutitengesa makula so unfortunately Foni yanga ine password saka paakaendesa kumakula yaida kuti ibviswe password kuti agone kuitengesa saka makula manje akamuchaja mari yavakamuchaja 50 rand iye anga asina 50 kuti abhadhire kuti abvisirwe password ndobva ati ndichauya ndizoitora nemari yenyu ndobva ati tiende kupi kwakasiya Foni ubva ndasvika wewe ndinazotobhadhara Foni yangu kuti ibviswe password yangu kuti ndipiwe Foni imagine apa yafulashwa zvese kwakuibhadhara futi ndoba kuti ndikazoita Foni but ringi ngatengesa mari atorova saka ajoza baba ine naro imimi parizvinezvi saka muri kuita nezve parizvezvi ndakazokwanisawo kurejesa kambani yeconstruction hamusi kuvaka zvekubhenda izvi aiwa haizvi takutovaka zviri professional chaizvo zvekuti mukatochitsvaga panana Google apa munotochibata tiripo mukangoti dream beat construction munotoona tiripo nemastructure atikatombovaka saka isusu tinoprovida plumbing work, ceiling installation, building, tiling and painting, waterproofing. Mabasa esa makazombobadzidza sei? Zvaitika zvokuti mukufamba kwataita mukutsvaga mabasa kwataita taisangana nemabasa akadaro uchitoshanda uchitodzidza bhozi life yemunomu yanga isingagoni manje kuti ugone kudependa nechinhu one yatoda kuti utofocus ugone kutodzidza kuti ugone kutozvimirira ndokuti ugone kutorarama munomu saka ndo zvakazongondipawo kuti no ngandingogona kudzidza mabasa 1 2 3 kuti ndigone kugona kuraramawo zviri right. Ngatitende imimi mechibva kumusha shungu dzenyu dzaidziri dzekuti muruda kuachiva chii muupenyu, chinhu chamaiti ichi ndicho chinhu chandoda kubata muupenyu? To be honest ndangati ndingangoti ndakuda kukudrega back. Isusu makurira takakura tiri vanhu vasina vabereki, saka pafamily yangu yese tairarama life yakungotambura kuti uyu anogara naningi saka ndakaiti shoto at least ndikashandawo ndinogona kudini kubatsirawo vamwe vangu vese ava kuti vagone kuraramawo zviri right. Ndo pakapaine main issue kuti ndigone kubatsirawo masiblings angu. Makazokwanisa here kuvabatsira? I do. I manage it. Even now, nditone vamwe sisonga nditogara nawo vamwe na blazi ndiropota ndiitawo something pavari. Alright. Imimi ingava kurudziro ipi yamungapa kuma Zimbabweans anogara mu South Africa uye angada kuuya ku South Africa? Kurudziro yandinogona kuvapa ndeyekuti kana uine basa raunoziva raunogona
just polish up yourself uono kana certificate kana chi uyezve usakangana kutora passport. Imi makazotora? Ndakazotora. Nekuti kurarama kwacho kwaitonetsa imo muno macho usina passport. Because ukangobuda nekona iri mapurisa vanenge vanewe wombovharirwa zvotokudhirega mumashure mulife izvozvo. Saka ukanga uine passport at least unenge une free mind, unenge uri free zvako. Pane zvezvo unenge une mukana kuti utsvagawo basa usina chimwe chinhu chaunotya. Pane kuti iwe uri kutsvaga basa rausina uri kuvhimwa futi nemapurisa. Saka unoramba uri pakutiza hazvibudi zviri right. Saka imimi mune chiono chekuti mungazodzokera kundosetla kuZimbabwe? Pari zvino hazvo handisati. Pari zvino handisati zvangu. Ndane muono uyoyo. Handisati. Kumusha tinoenda tichiona vamwe tichidzoka. Chii chingaita kuti muti amusati mada kuenda kuZimbabwe? Ipapapo panogona kuti netsei zvapo, but nyaya inongonyanya kunetsa ndeyemabasa. Mabasa asati anyatsokubuda zviri right zvokuti tingatoti ndakuenda izvi ndakunoshanda basa, especially trade yangu yandakudza kuti ndinoita zveconstruction chichi. Alright, tinoziva kuti vakawanda vari kuvhiwa izvezvizvo vangangove vachitarisira kana kuti vane maprojects anoda kuvakwa mungava muno muSouth Africa. Vamwe chaivo vanonge vachitodawo kuvakirwa kana koko kuZimbabwe kwacho. Munokwanisa here kuenda muchivaka? As long pechibuda mari handina problem. Zvinoenda ndinovaka ndodzoka. Saka tomboti kune varuda plumbing, kuna varuda building kana matiles or whatever maservices amataura, vanokubata sei? Vanondibata panhamba dzangu dzinoti 065 9021 476. Tinovimba kuti tichadzisa pascreen nemamwe mabasa amakamboita tichaita kuti vanhu vamaone pascreen, tichamaisa pascreen kuti vanhu vaone ruoko rwenyu, vagokusapota ivo kune vanenge vachida kuvakirwa, vanoda construction, any type of construction. Thank you very much. I'll be appreciated. Ndinotenda Mr. Machoba. Yanga iri nguva yakanaka kusangana nemi muchirongwa chino Musare Zvakanaka. Thank you very much. Hamawe manga makateerera kuchirongwa Across the Border. Tina mukoma Owen vechitsanangura nyaya dzavo. Wedwe zvinhu zvakaoma kunze kuende vana veZimbabwe vari kusangana nenyaya dzakasiyana nekuda kwezvikonzereso zvavanosangana nazvo kuZimbabwe. Iwe ungava une nyaya yaunayo, tinyorere paWhatsApp panhamba dziri kubuda pascreen. Ndinotenda zvakare my team behind the cameras, Andrew Ganya and Lillian Makombe.